chechi kunoshandira nofona madzibaba kuti mukadzi wanga areti ane muratidzo nemukadzi wangu apa suppose inzi madzibaba akatora mukadzi wangu kuisa kumba kwanga kuda nemukadzi wangu umbo wangu kunanasiwa nandanobvunza mukadzi wandaifamba naye aenda nemukadzi wangu chechi nati ko mukadzi wangu ari kupa ndindiperekedze mukadzi akati ayo mari kutsanangurei zviripo asi kuchechi ari kubva kumadzibaba mukadzi wachandauya nendoku ari paseri pamba Amai, manzo zotara hormone. Apita single mode. Madzimai madzimai ngoza kwa mukadzi wangu akatitiza akatoenda baba ndo madzimai famba nemadzimai yangu achienda kwese kwaenda amai titaure mafambiro amanozai kuite umbowo wacho taurizai ndaifamba nawo madzimai avo ndaifamba nawo aita majiri yangu sasa hasa hazisi madhiri taurai tese nekuti paitwa madhiri taidanana takaenda kuharare kubvafona nokukuda tikudaiobveri mari vatawaika vatasangana nawo indivasiya vandisirawo mari vamutengero chikari nadhaka vatoendawo kwavakaenda vamutotoenda kubvindura taenda kuchechi tainamatira vanjanji inoendisiwo vanjanji uendawo kwaiye nemwana endisiwo nemwana uendawo kwaiye kodhuka na3 makateerera here mazuva unomunombero makateerera here vaviri vachitsanangura kuongorira ndikakateerera kutsanangura inoti kuti inozotsanangura pane zvinhu zviri kutaurwa uyu uyu andomuzi ikastoma yangu uyu munhu uyu amai uye ndinogamana ndakangomuziro pathrough nemukadzi ugamamira mai taura ava ikastoma yangu ini nditakushoka serengeti waiuya ava basa kwangu ini wachitora zvinhu nechikwereti pamwe chete neawa nemudzimai wangu wachiti vanozotipa kadhi kana mwedzi wadini wapera ini ndizoswaipa mari yangu ndotora yangu ndodzosera yavo vanhu ava nemabhizi angu akawanda andakavabvunza chikwereti wakatadzira wakaramba kubhadhara vari kutoramba kubhadhara muroovha nyaya yakaita vanababa ava yekuti ndakaenda nemudzimai wavo kumasove kunobatsirwa mukoma ava nemudzimai wavo neni chewa mukugarisana kwedu kwese mukoma ndoona samukoma mukadzi wanoona samukoma chikafu chandaidya ndo chawaidya zvawaita ndo zvandaita maiguru wakarwara maiguru warwara musi wa 26 ndichitogadzwa darewo yatomatakshopeni isusu zvinziwe utadza kushanda zvakanaka nevanhu vadogara navo muranharaunda mukoma wako waya ukati maiguru wako warwara toita seya ndina mari ngati mukoma ndogona kukutsvagirai mari moenda namaiguru kumaprofiti sezvo wakunzida wabva pamba apa ndo pane zvinhu zviri kukonzeresa mukoma wakatondiperekedza ava nemwana namaiguru wacho nehanzadzi yavo ava ukatondikwidza motikari vandaenda namaiguru kwandikaenda kumaprofiti koko mushure mekuenda piwa permission kwaidira mukoma ava mukoma ndichidzoka kwatikutsvaga wakati mufanira wangu wafamba sei ndikati mukoma ndafamba zvakanaka but ndabhadhira mushonga mabhandiji ndichii nechii ambowaitira favor mukoma haisi favor sacho asi munhu magariro ataita sevanhu vamwe chete mabhizi avo mamwe acho ndongoti mukoma pamwe ndokoti ndikwasatanzira aikenzendemberi mukoma watodzoka nokudaro handiti watonditorai zvakanaka isu ngatiprepei nditsvage mari kuti tiende unoona chinyi maiguru wako vakafonera namaiguru vakabva wanzi iwo kunyangu zviri kuitika ndezvekuti zviri kunzi imini kuuya kwamuta hatsimbomirai handitika kuuya ndichange hanzi ndadini hanzi tingasvike kuharare tichitaura amai vagara pasa
pakati apenya pakutanga kubvunzwa vati chikuzoyeuka zvakataura zvekunzi kubvunza iwewe wesinoteerera zvakataura ndikuzviziva vati kudii handizvizivi wati zvoni hanzi takaenda kuharare tikasangana flyover Wafoni, mlikupi. kwete izvo zvandizvizivi akurambeki yatowa zvinzwe zvataura kuteera muzorangura makuzotaura hanzi takafoni atikasangana flyover Ndinoda kudzokera mashure. Kuchechi unoita nezvo. Unomata chete here kana kuti chimwe chigaba chaunoda nacho kuchechi kana kuti kumuprofita. no inini kuchechi nemwe mwanosangana asi kwandakaenda handitika Saka wapindura inini ndimwanosangana chete. chete Ndokanaka kuti kuchechi unomboita nezvo. aiwa ndimwanosangana no handombonosangana Separaida sana na wakapenda amai anopenga iwo kuti amai anopenga amai ndotonopenga warumenyepe Kama iwo wakazvitarisa amai ava vanoda chingwa uyu. amai wanyaya itoripo ndeyekuti wane zviperi zvangu zvimabhizayo masenjedorasi mushure mekunge amai avava wakundika kubhadhara ndakubvunza zvipereti ndopakabva kuita nyaya yekuti ndilana nemudzimai waavava mukunge iwo ava vandakabvunza chipereti vari kupi avapo vari kurwara vakaendeswa kumushana mukoma mukungu watorwara wati varohwa inanda mudzimai mai guru wacho vari pavasanangura ichinzi varwara amai ava baba vamwanisangana ndiakatakurani amai guru kuenda navo kunoshandirwa vadzoka kwakashoko rekuti baba mvumirai kusvika kupi ikoko kunenge kuchienda mwana wesangano kupi kunoona amai guru ava ndivaizva kwete ipapo ndinobarisa inini mukoma wakataura mukoma wakataura nemudzimai wavo handiti wakataura nekuti ini iwo mukoma ndiwakatonditi enda izvi handisi kuzviramba asi problem yacho ndekuti ava ndawaenda unoona mukadzi wavo ini singari ndichirambidzwa kubva musi wa26 kubva 26 mukadzi wangu akazoya musi wa4 January kungosvika pamene kurongedza nekuenda waenda kuenda ndati madzimai makuenda tine nyaya iyi ati kutonga akanzi takafona chatigarisani titaurirani akanzi aiwa alright bo mukadzi akurongedza kwaenda ndati mukadzi wangu chiende iwe nani natete wako avo akusitse kupi kumba uyu murume anga nechitupa chadzimai wangu chairambira anga nechitupa chadzimai vangu achirambira asi pakafona dzimai vangu achifona nemupurisa kwamama kunoko akanzi ndiri kubhindura akatora kubhindura akashayika anzi ndiri kuno kushamba akanzi uraizva uri kushamba chimira pake ipapo ndopakasvika nokutamidza akadza kuchitupa pana tete akabvunza kuti madya here akatamidza $100 uyu baba pamusoro pane mukunamata muri vangani pabasa wepeni muri kunamata muri vangani sei wakaita fevha yokuchena mwoyo kuchengeta madzimai vababa pane vakadzi vese vari pamasowe wabva wakaita zvako fevha yekuti baba varega ndipinde mazviriwo usina mudzimai wakabva wanyatsoona kuti uyu ndiwanenga kugoneketera fevha wokukweretesa mari kukweretesa zvinhu kushopu pakati pesangano rese rainamatwa tida kuti uite dzakanyanyisa isa mwana wobva nadziwa mamuna komano motererai mamona garamba mamona komana akaita sei kuenzamo Ndawashamani ndakubvunza wani mubvunzo muri wangani muchechi uyu
Kwandakaenda. Muri wangani? Muri wangani? Hanzi pamuri kubata basa raMwari. Muri wangani? Chete. Kana muri 2 kana muri 1 woti 1 kana 2 chete. Muri ande. No one nominate for 1 kura kuti ausira. Aye. Inzwe baba mana kuti mukoma awa vakanditi tsvaga handisika kwekuti uende nawo kwekuti wakasokolobazi nyaya yechitupa iri kutaurwa namukoma wakandibatira paka ava mukoma handisika wakanditorera hembe wakandipa hembe wakaripota kunyaya ndakaripota kuna shefu chaka kupolisi mukoma wakauya zotura nemapurisa mukoma wakatiza nakasi nyaya iri kupolisi ava wakandipa mudzimai wobvoya kutinde rweseri handitika wasopsa hembe dzongu andipa nemapende echi emaiguru emudzimai wavo mapende ese wakandipa kuti ndezvemukadzi wavo wandipa kudaro mukoma ava kumahwani eemu 20 kwanerima kudaiwo mukoma wakati muhanzadzi yavo ava naiwo ava vakauya kusanzi tikupukira tichitaurirana vaotora hembe dzechi dzamaiguru waiva watirepedza maiguru ndavo ndasara nechitupa change chichirehwa ndochandakarambirachi nacho chitupa inii ndikati chitupa chi ndo witness mangwana chokuseni ndakabva ndamuka ndichitotaura nepolisi shefu chakasiyai je vachiwarinzwa ndirika vakauya vakaona ava avakabvotiza pabasa pamiu ava mukoma ndiri watiza pabasa pamiu wachibvoya kwandiri vachisikodawo ndikumbira regererwa ndiwe ngatiregeranei totaura nyaya iyi zita randakakupendesa rese pane vanhu handika ndokwanisa kudini ndokwanisa kuti dzima ndirei ndikavati inini mukoma handikwanisi kukuregerera kusiri kupolisi handidika mushure mekuti iwe wandiregerera vandopakabva kuira chi nyaya iyi konayo amaiguru avo vatiza maiguru auna kutiza maiguru wakurwara wandigumba rakazvokodaiwo utovaziva kwavari funzai shefu wakanzi vaenda kwakusapi kumusha kwavo ukumbowabatana navo kwenda asigotaura navo vanobva kudini ndobva kwamakoni kwakusapi vanobva kutava anaiguru vanobva Barusapi futhi. takabisera vanobva kuba unobva kudini takabisera Mukadzi kuna abereki wake kubulawayo asame akanuma Rusapi. Yokunamera. uva vatanga kudada unozoti nousati yayakaoma aitambiruke masiti endai kumba zvinorora zvakanaka muzoraungatundwa musave mabudisa mapepenya aya ndema aiwa musaita nyaya yechikwereti zvakaoma pakaoma anokuta musoro pakaoma dawangochizati nyaya yako yowa iri izobuda aijira nemukesi yavo atonisana nyaya yechikwereti amai miyana ndikudzi auna tichite waita una anzi hatina ndakapindisa ndakapamukana ini nandina tichiti alright auna chinde chiri plan auna kasi zvakanagurwawo uyananapamene zvakanakirei uri kushanda musereketo nomuzamisiri ndoda kuti mimuyanani kuti maifambidzana asi kuenda kupolisa patyara kupolisa kana tiyananaika mizi pane chi unodzoka usatundwa amaiguru akagara nokuti amaiguru anofanwa kuuya amai ava makanyika kuti makana ndabadzirei muri kupi mobuda amai mimi mune murumi panguva sikaumba nyaya makaudza mumwe ukuzoona ndoda kuti uone digiri nyaya yavo makaroverwe yamai ndoda kuti ubate nyaya yavo makaroverwe makanzi saka makuiti basa rei ndirei musatindwa mukadzi wako arikuuya achava musatindwana anenge aripo uye achamufundira no ari mazhinji hanzi ini ndimuchatsvaga amaiguru manziro
kumbiro mama pari kunzi nyaya yebanga ndave nekutoiswani Chitonga yoni. Ndati mukadzi wako aumba. Nyaya inoda kuti kuyanana. Ina ndamboramba mukadzi wako aitorwa. Zveshuwa mukadzi wako aitorwa. Andikuzivisa. Kasi nyaya yenyu inoda kuti muita sei? Mugare pasi mutaurirane.